Ah, Themba Mliswa, chinoda kufa chinovingira ndewechina manenji achifambisi. Themba Mliswa unenge unotofarira kutambura kwavanhu. Tida ukonga usingafariri kutambura kwavanhu, ungadai usina kumbotaura muromo nhasi wakupinza muna taisirewa. Ezvino handi wakutiza pamba, tiza vanhu vausingazivi, unogotizei? Imi uchiti Zimbabwe ndeyetungamirirwa nehama yenyu naVaMnangagwa, ugotizeizve? Wadii kungofonera sekuru, kuda ndisekuru here, kuda muzukuru here, hameno. Kana tomubva ndiripo ye Mnangagwa wacho kumba kwenyu, hameno, because munhu wekuZambia zvo. Saka zvinotoreva kuti iwe kana une ukama naMnangagwa, zvitoreva kuti haunoti Zimbabwean. Ndozvo zvinotoreva, because munhu wose ane ukama naDhaman asi muZimbabwe, munhu wekuZambia, ende hapana asingazvizivi kuti Dhaman muZambian. Saka zvimwe zvinhu zvaunotaura, Themba Mliswa, zvinotidzosera sure mukurarama kweupenyu hwedu. Zvikuru handimbodi kukupidza nhema, ruzhinji guri kutambura zvimwe zvokuti kune vana vasingaendi kuchikoro izvezvi, vabereka vana mari. Kuna vamwe vanhu vasingazivi kana mubhedha chaiwo, kana chokudya chakanaka chaicho. Izvezvi vamwe vanodya muriwo wakasviba kuti tsva mufushwa, asi imi munoshandura nyama seri neseri. Asi ruzhinji kuchitamburwa, kuchipfeka manyatira mazinyangira gora aya, kwadara kwadara, shafu dzichichena guruva kuita semunhu uri kukanya zvitinha. Imana Themba Mliswa, zvirebvu zvichingoerera mafuta eZimbabwe, muchingodya nana Tagwirei, muchingodya nana Scott Sakupwanya, muchingoba, muchingodya. Ndopanoona munhu achimira navo, wotaura zvinhu zvakaita saizvozvo, wotonyatsoona mumwe murume mukuru chai chai anotosimudza muromo wepasi nokumusoro kuti kwanzi a wachaona Tagwirei achiba, ngaavhure kesi. Unonyatsoona kuti vanongogara vakadhakwa sechidhambakuro, baba havana brain ava. Ndo vanhu vanofanira kuvingwa kumba kwavo sezvaitwa Themba Mliswa. Munhu wose anodzvanyirira vanhu anofanira kuvingwa, kwete kukidnapa vanhu vanorwira kodzero dzevanhu. Vingai vanhu vanoba vachibira ruzhinji gwenyika ino. Iye zvinezvi hapana pasina muZimbabwe. Ukraine uku kwakune maZimbabwean, woshuwa kuti munhu akasvika kuUkraine sei kubva kuZimbabwe kwose kwachienda kuUkraine? Papi panoshayiwa muZimbabwe? Mwe zvinhu zvinotopedzisira zvichitirwadza chaizvo, hatimbodi kunyepa, especially mamwe mamai atinoona zvedu anosapota ZANU PF. Muchatiza imi. Iye mutungamiri wenyu dai achiziva kuti munhu waakubata neseri kweruoko ndiye akamudzosa munyika atiza panguva yabhobho. De anga asiri Chiwenga akasimudza musoro, Mnangagwa ungadai usina mabvira wadzoka kuZimbabwe zvachose. Hatimodi kunyepera. Auxilia Mnangagwa, pauri papo, dai wanga uri munhu enjeri, waitsiura murume wako kuti baba makupinda nemwenje mudziva. Usaona vanhu vose, hapana munhu achakuda kunze kwembavha. Ukangoona munhu wese anoti kwanzi 2030 zvinoitwa nana Garwe vaya, vana vasingazivi vana baba vake, uya vana Daniel Garwe uya, isene mibi yekunzi Garwe isati yatambeiwa muZimbabwe chai chai, kuti bva patakakura chai kuti takambowana sene minonzi kwai Daniel Garwe. Garwe rekupi kuerero? Vana mahure, vana vakangowanikwa muhondo vaya, vangonzi asingoti igarwe. Vana mahure. Hakuna munhu ari normal anosapota kubiwa kuri kuitwa muZimbabwe, maChina achibudisira vanhu mapanga. Makangoti dzvondo kudai, vana Mutsvangwa, achitaura izvi, muudze maChina enyu amakatorawo kuti aa munomamuti vanhu nemapanga. Mofunga kuti ungasvika mumunda memunhu motanga kuchera, ungati muridzi womunda anotadza kubvunza kuti makuchera munda mangu zvaita sei? Iwe Mnangagwa unofanira kufunga kuti usaparadza nepane makuva evanhu nekuda kwemaChina ako. Iye zvinezvi kuenda kurwizi uku kuna Mazowe gwatsvuka gose kuti piriri, haufungiri vanhu kuti kuna vamwe vanhu vasina hawo mvura dzemumapombi, vanogeza nemvura iyoyi, vachindochera mvura iyoyi, mvura iyi haichamwiki. Vaakutosuka kuromu yavo imomo. Ndopanonyatsoona kuti Zimbabwe haina mutungamiriri. Takapuwa dom hot cop, munhu asingafungi and asingafungiri vanhu. VaMugabe vaidzvanyirira vanhu, maticha aihora, masoja aihora, mapurisa aihora, ende ndozvo zvavaiziva, manesi aihora. Iye zvinezvi ukatarisa ticha, ticha akangofanana nemunhu ari kufudza ng'ombe kumapurazi kunana South Africa uko. Because munhu yaya achitohora ka, akapuwa mari yake kana kuti 5000, ukatora 5000 ukacalculata mari yaticha ka, unotonyatsoona kuti mufudzi ungomba tobuda nemari pana ticha. E asi nobva mune muduka pamberi neZANU PF, e maticha for ED, e manesi for ED. Vanhu vava hakusi kuti vanokudai, vaya vane vaitongotsvaka basa chete. Asi dei nyika yanga yakagadzikana, mabasa ariko, makambani ariko sakudhara, munhu anga asingaswera achinyengerera izvozvi. Tisakangoziva kuti panguva takapedza chikoro takaenda kuna naGweru, tikashanda kuna naZimalusi, tikaenda kuHarare. Waingoinda chero une zhara, waitoziva kuti ndikadarika nepaLobels ndinowana mabreakage, chingwa cheche chaiwa market chachachacha, zvimabreakage zviya maingopiwa modya, wokontinya nerwendo rwako muupenyu. But iye zvinezvizvi, ah, Zimbabwe yacho yangofanana, uchahwisisi kuti iZimbabwe here kana kuti tiri kunana Swaziland uko kumaking uko. Zvino makuda kuzviti munhu mutapa, imuri vanhu vekuZambia. Ai mubaba, nyarai vanhu manimi, hamunyari makaita sei kwaMnangagwa? Ende munofanira kunzwira vanhu urombo mani. Ah, makazvarwa nepaike muvarume imi.